Guys, nasi tadzoka zvakare tiri kuno kwaZinata zviri seiko vakoma? Zviri bo. Ndokuti vakoma zvina vatete. Saka nhasi chi ndomuka tiri pane imwe stage Rasta wainda asi mavidhio acho asati amaisa. Asi tichiri ipapo kuna vanhu timbotanga tatenda. Vakabvisa kuti munge mune huku nechirungu tinatenda nditi. Right. But unfortunately ina ndakuziva kuti ukaenda kwanyika unopuwa quotation unokwasa kubva watonzi bhuka handasingazivi. Ndakada kumbotodero kuti zvobhukiwa zvinoita zvokubhukiwa zvinobva kwadzinotobva tiya manyika mazuva adzi anenge aripo munotoudziwa imimi kuti munouya musi wechipiri wega kana kuti andasingazvizivi. Saka ndatozoenda nhasi ndichiti pamwe ndotouya nadzo huku dzachoni. Saka mashopu ese ndatendera nemamwe andasina mbotori kumbopinda mva vanditi aiwa ndofunga musi wa28 kuda huku ndobva dzichauya. However ndatikwanisa kuita sei kutenga chikafu just in case chazonchakwira because vangodanzira zvokuti after holiday togona kukwidza zvinhu. Saka ndambotenga chimwe chikafu handiti sikazozivi kuti uyamutora zvinhu zvenyu vasikana zvoremezvo. Saka ndizivi kuti zvonzi zvina sanambochengeta huku asi ndozva kuti masheroni vanombochengeta huku mabhuri. But nditozivi kuti hazvina kufanana here zvinhu. Aiwa zvakasiyana kana mangotsvaga statana yachona. Statana yacho ndinozoona papi manje kuda ndapuwa zvinhu zvakafanana imi. Inoda kuonekwa zvekuti kune starter nefinish. Unozviverenga papi? Iyi yakanzi chikii? Yakanzi feeding. Zvakangofanana hai product ibudisai chionengo chimwe yachakanzi. Saka unozozviona sei nhaya pakuti iyi starter imi? Hapana pakanyorwa kapi? Iremi. Unozviona nekusarema? Toko izvi. Ine isina kunyorwa here. Mazi umbeo. Type yacho yesu. Tisingazozivi ana wafuti ndofunga mahombe ari pakati. Unenge amafuta mawe. Samanje amuzopesanise. Kana tinotoziva kune vanochengeta huku idzi muno. Tinotoziva tinotobvunza maitirwo acho. Ngativatende zvokwadi. Asi ndangondisi. Saka apa handizivi ndofunga muchaziva asi apa hapana unogwaira apa. Pazvipepa pafanirwa kuva pane zvipepa ndizvo. Ndofunga zvipepa zvotaura. Iri pepa ndiri green. Ripi racho? Zvakangofanana apa akafanana. Asi zvichaya kuti zvitokotoko izvozvo. Kamwanawo kuzovavhura ndokona kuti ndikaenda neko ndonovati ngavandiudze kuti starter ndeipi because ndinoona sekuti zvakafanana iyi yakanzi starter grower zvisi zviri apapi apa pakanzi starter grower apa saka iyonzi chii phase 2 phase right saka ndizvo ndaingitaura iyo ndikoti but pane munhu wandambotaura naye manyika kune imwe shopu ndikamuti hakwanisi kumbonditsvagira so that vatange chiproject yavo ndobva ati izvoni rega ndimbozama kufonera vanhu vakawanda nekuti this week anga asina kuti kuorder achiti handisi kudzida wiki rino ndodzida musi wa28 nemusi wa4 kati a4 January kuri kwanyanya pamwe ndidoda kudzokera kupikwa Harare ndobva aimbozama ambomiramirira zvisingamboiti kuvafonera saka handiti achazondifonera kana dzasvika. Vamwe vati but ndambosiya ndambobhadhara hangu kuti just in case kuti ndisazoshayiwa saka ndine receipt ndozongonodi but for the meantime ndozvatinazvo handeti mbonoona kuti ava kuita sei. Saka guys kitchen yapera kuplastwa rega titange neapa pakuwa tichitenderera vari kuplasta vedu vaone tangi yapera kuplastwa tichiinda neseri kunoku tiuya saka unopenda kuda ndichamufondera mangwana nokuti I think ndandakamuti ndichamufonera I think ndo zvandakamuudza ndizvozvo nyangwe kunoku ndo zvaakatitaura kuti ndichamufonera saka ndichamufonera nhasi manje auya apende mangwana mangwana handisi that busy zvangu saka anouya mangwana anotopedza so that kana akapedza kitchen nei obva anopenda chichurugu panzi kuti sei chine unyoro kupfuura ikitchen chichikuitika ivhu rakawanda
ivhu rakawanda plus ichi chakavakwa risati chakaoma chachiri chinyoro ndokuplasta chiri chinyoro zvononoka ndandisingazvizivi but anyway alright so yakuno uku makadini chambo 12 so yakuno kule did say kule vambomiramira kosei musingaitire ichi chipuranga checha ichi sei musingaitire ichichi wakubva mangopedza muchinda zvakanakakubatsirwa navava zvakanaka orit zvinopera zvakutopera asi mukrismas day tapedza nokuti kana mangwana vakauya otopedzisa nokutoisa flo kuti zvese zvava zvangopera mangwana ndo 22 because 23 uchandichanesa kubatsira because 23 nofana kunge zvinotambira mberi angu totoona kugadzira masvingo because panakaenda kumasvingo kusura zuro tachokwadi ka mamune shoshere munhu saka tachitaura nababa nhasi kuti I think ndoona sokuti tinogona vati ngavasvike masvingo ndondovatorera masvingo ndosinganesi ndongovatorera imomo kuti yakamayasikana saka sechimwana ndakavatumira mari yebhasi nyango vakazongola mabhisiketi ndikumbofuwa manje vanozokunokupirwa makombe kwanyika vane vari vega momoti ngavamire paspachivi inoenda kubedbridge momoti ngavamire paspa ndo pakanaka ipapo masvingo yacho ndakatozonyatsotanga kuiziva izvo nekuda kweprojectpanasi pana tm ihombe iyai tm babangu achiitaura ipapo ndo pavanokwanza kumira vakamira ipapo muchibva uko munotovaona hatimbonei kuti mumwe macho makadii muno mafulo akanaka ka sei makatanga usafulo muno taikangwana uchisaga mama wana saga wani tange nekungodaiwo uyatione apa dai saka apa pazokwenenzerwa nakula panaka muchinozoonekwa tikatanga interview rapo itakagara pazobuda zvenochitadza chiri kubuda hai zvisvikana cobra moisa ero mogarawo munogarawo pari nyangwe mashizha muyekera nozi machikwano kushamba yakamuchiko wataimazamasave ari panoti ukadei nawo takamba mashandisa zvanaka vasikana mawindo enyu zvese nyangwe zvikairanozitenda izvo zvinoita kicheni uku zviri kubudaka tazokosera madhoo uko munhu wemahinjamiko takati uyo asati ataura naye ona munzwa kuti anoti kudii mahinji mahinji anodiwa mangati 4 sapane pakudiwa epapi nepapi pane 1 apa pane 1 apa pane 1 apa pane 1 sapadiwa chi aiwa apa ndo panoda 1 apa pacho ma 1 anofana kuita 4 sapanoda 1 ndepapi ipese apa ndo panoda 2 zve apa panoda 1 apo 1 saka uta 4 anenge ari 4 samaybe ndikaenda manyika because pangwana pane zvinhu zvababa zvandofanira kutora manyika saka ndogona kuenda kwaenzi Richards ndinotorera kwaenzi Richards because I think anenge ane masikuru kana asingaresvi ndasinambomaisa budget but I think haadhuri stereki zvekudera saka maybe ndogona kubva nawo mangwana but anozorovera mogona kurovera here manje hai zvimwewo ndinogona but ko mumwe wacho kokuweredhera manje ndinozotaura kuti mari nekuzoti haisi saka ini ndichadai handichaona kuti kana ndikagona ndomuka ndichindago mangwana uyu munhu wachona uya waitaurwa nachambanya handifungi kuti ako nomunga uri kure saka ungakwanisa kuweredha ndiani uripo chabhanga but chabhangani abere unogara pachabhanga apo kune chabhanga kuvunjire mafundiswa chabhanga wekumasemana uyu uyu kuno ndo kunotowa neguta
Because 23 ndogona kusabatika panapa asi maybe 24 ndouya chaona kuti zvakamba sei zuva 24 wachona dai mamwe waigona kudhiraivha patangoti ndisiye panozopfuurira nemota kuenda kumasvingo chete kana uyo akauya ndisandauya nditi unongomupa gaba rependi openda ichi chese kana icho achikwanisa abva apenda futi icho kana pane pendi yasara inditazotaurirana naye ameno kuzoisa black unoisa black handi makaona zvaiita here black nokuti wakatosiya chii akandiudza kuti hanzi akatosiya achakati wandei black yacho nechibrush chacho wakasiya saka haisi problem anoita mangwana saka I think ndichakwanisa kumufonera kana zvichibvira kwanza handiche ndatogona ndisina kumufonera because apa pasati papera